Ndonzi Alice, ndi sex worker. Ndoda kuti mundishanangura muchidembo kuti zvo sex worker izvi makazvitanga sei? Uye makaita nekuda here kana nekutsvaka mari nokunonzisa nhau yekutengesa miri iri nhau yakaoma? Ini zvesex worker handinambotanga ndichida hangu. Asi nyaya yekuti kutsvaga mari ndinoshaya munhu anondibatsira kuti ndiwane kurarama, ndosaka zvakandipa kuti ngendiite sex worker. Vabereki venyu vari kupi, vakatadza kukubatsira here? Vabereki vangu vese vakafa, mai nababa, asi pana natete nanaba munini. Havakwanisi kuita sei kundibatsira. Mai venyu vakafa muri zaya ripi? Vakafa tine 95. Kubaba venyu? Vakafa. Baba vangu vakafa ndine 2 months. Kuti baba venyu hamuna musingatombovasiri? Asingatombovasiri. Alright. Ungatitsananguriri basa renyu munoshanda sei sema sex worker, I mean? Basa resex worker kushanda kwatinoriita short time tichipuwa $5 pamwe pacho hatitotomboenda kana kumba, tisina mari, totoita kana 3 days kana 4 days tisina kana kuwana basa iroro. Musina kuwana mari? Saka munorarama sei kana musina kuwana mari? Kana tisina kuwana mari totoshaya kuti todii, totoshaya kuti anotibatsira ndiani. Asi mimi bonde richiri kukunakidza here? Kozi ndinoziva kuti mugonaurana nevanhu vakawanda. Mungarara nevanhu vakawanda zvakadini pazuva rimwe chete? Tombodara kana ni 5 kana 6. Hazvichatonakidza. Tautora zvechi zvokuti toroorwa, asi varume vacho vanotiroora manje. Asi handanatsokuwana kuti ndeupi chaiye ari pasirias. Mani makore mangani muri mubasa? 2 years. 2 years. Iye mwanhu wekuti anoona kuti aada kurara nemi yekedero asina butiro. Zvinofamba sei? Variko vanoda kurara chi nemunhu zvakadaro. Vamwe vanobhadhara, mwe havabhadhara ngatarara chi nevanhu zvakadaro. Saka kana munhu achinge aida kurara nemi asina butiro anobhadhara mari? 20. Kwamuzotya here zvirwere? Tinotya zvinokonzesa bhozi mumaganyani macho chi siki dzanyanya. Imi mamunobvera mambosangana nawo here nayo siki yacho? Ini siki ndakasangana nayo. Mhando ipi? Ekubudisa hurwa ndandikasangana nayo kawani. Saka makazorapwa sei? Ndakazobatsirwa kupatara kumanyenga. Yakapera. Ndemapi mamwe matambudziko amungatitsanangura amunosangana naro mumasa menyu? Matambudziko ari matinosangana nayo ekuchekwa nemabhodhoro. Ekuti mumwe munhu waunotsanana naye akakuonawo nemunhu unogona kuita sei? Kutoroorwa zvekutokwadziwa kana kuchekwa nebhodhoro. Asi imimi mungatoti izvozvi makawana munhu anoda kukuroorai mungade kuroorwa here? Kuroorwa ndikuda. Todari ndanatsotsvaga ari sirias. Ari sirias? Omuti ari sirias ndiye akaita sei kana kuti ari pachokwadi? Ari pachokwadi. Ndiye akaita sei? Ari pachokwadi neni. Panoona zvichi uyu munhu handido, ndakuda nezvangu. Asi tongoona chihure chinobhadhara. Imi chii chama nacho izvozvo chamunotaura kuti ndakaita zvakati nezvakati? Chihure hachibhadhari. Kubva nditange chi ndani 2 years ndichipinda mbhawo. Asi habhana chandikaisa mumba chekuti ichichi ndochini chandahurira. Chihure hachibhadhari. Asi mimi mungatadzi here kutengesawo mafriziti kana mamaputi kana musika? Makambozvizama? Handisati ndazvizama hangu. Sei makafunga kuti chihure ndoo chega chingakwanisa kunge iri nzira yekuti ingakupei mari? Seitsvaga kamari yacho. Mari yacho kuhodha kunodawo nemari. Kana pasina mari hahodhi. Asi panhengo dzamunosangana nadzo kune dzimwe nhengo here dzekuti mukamuchinge matobhadharwa munotoramba kuti ai nhengo iyi Handichada? Dziripo dzakawanda. Dzi dzakaita sei? Dzinenge dzakakurisa dzekutoti hadziiti. Imimi muupenyu hwenyu nhengo dzamasangana nadzo imimi mungatiwo dzi kune nhengo dzemhando ngani dzamasangana nadzo neukuru wadzo? Ndakasangana hangu nenhengo 2. Asi dzanga dzisingaiti. Dzanga dzakakurisa. Ko kune dzimwe dzatongonzi diki dzinenge dzisingafadzi. Ichokwadi here kuti mashoko anenge achingotaura? Dziripo. Dziripo, takasangana nazvo. Asi panguva yamai muchiita bonde muri pabasa renyu pane pamunotonzwa here kuti apa ndasvitswa? Kana ndasvika pabhasitopu chaipo? Ndinganyepe zvangu. Panguva iyo handinzwi. Asi pane here vamunozva kuti uyu zveshuwa anokwanisa kundisvitsa pabhasitopu? Varipo vamwe vanondisvitsa, asi vamwe vacho havandisvitsi. Kureva kuti vanenge vakukechai ava ndovanokwanisa kunge vachikusvitsa here kana kuti pane vamwe vanokutadza kukusvitsai? Aiwa, vanondikecha havandisvitsi.